Pane shoko ranoda kutsanangura pano. To some of us richagona risiri idzva. Ndichashandisa mhando yerudzi rwegondo yakataurwa iyi kuti vanomirira Jehovha vachabhururuka semakondo, vachamhanya vasinganeti. Chekutanga tinofanira kutanga tanzwisisa context iyoyi yekuti pakanyorwa scripture iyi pakanga pachiratidzwa mufananidzo wegondo. Now gondo irori rinonzi iro nevanonzvera nokustada nyaya dzeshiri nemhuka rinoti iro kana rasvika 40 years, sezvatinonzwa kuti gondo rinogona kusvika 70 years richirarama, asi parinosvika 40 years mambava aro anenge akurisa, muromo wavo unenge wakukomara, nzwara dzacho dzinenge dzakongomara, dzisingachakwanisi kubata kana mhuka. Saka nguva iyoyo gondo rinenge rava pasituation inonzi do or die. Ndoda kuti mufambe neni zvakanaka, zvichatiitira zvakanaka. Saka gondo zvarinoita, rinobhururuka roenda pamusoro pegomo, pamusorosoro. Kune vamwe vanoti gondo haridaro, asi vanonzvera vanoti rinodaro. Raenda ipapo, rinotanga zvino kurovera muromo waro pasi padomo paya, richiukweshera kusvika chibeak chiya chadambuka, ropa richibuda. Rakamirira chariri kuita ipapa, riri kuti muromo wangu uyu zvawakombomara, ndikasaushanda ndichafa nenzara. Saka chandakuda kutoita kunomirira ndichizviita renew strength, but rinotanga nemuromo. Robvisa muromo wekare woiswa pasi, romira muromo wotanga kubuda mutsva. Nochariri kuita gondo iri riri kuti ndikasava nemuromo wakasimba, mazimbava aya asingachagoni kuti ndibhururuke zvakanaka achanditadzisa kuti ndibhururuke, ndigofa nenzara. Saka rinoti muromo uya wabuda, rinotanga kudzura mazimbava mamwe akakurisa, richisiya mapfupi aya anenge akombomara, richiisa pasi, richiisa pasi. Kana yapera process iyoyo, rinotanga zvekushanda nenzara, robvisa mazinzara aya anga akaomarara, richimakwachura, romera nzwara itsva. Saka paya patinoimba kuti vanomirira Jehovha bhururuka semakondo, vachamhanya vasinganeti, tinofanira kutanga tanzwisisa kuti gondo rinenge raita renew its strength. Ndo picture yaipiwa iyoyo. Now ndiri kuti kudini semwana waMwari? Tiri kuti rwendo urwu rwokunamata, kana tichinzi vanomirira Jehovha vachawana simba ritsva, hakasi kamboba kukoimba chete. Vanomirira Jehovha vachapiwa simba ritsva, tisina mufungo weprocess yegondo. Gondo rinenge rakatorenewa strength. Haleluya! Saka ini ndinofanira kuti ndiri kumboendepi noupenyu hwangu uyu naMwari uyu? Ndiri kumboita sei? Vamwe vedu, ndoda kutaura kwatiri, kana uchizoda kuti ufambe naMwari uchirenewa strength, pane paunofanira kutombodhira nemuromo wako. Haleluya! Muromo, haleluya! Handisi kutukai, asi ndoda kumbofamba nesu, amen, kuti zveshura kana ini unotozviziva kuti Mwari ndinomuda, simba raMwari ndinorida, asi chichanditadzisa kunyatsofamba naMwari uyu, kuti ndinyatsobhururuka naMwari uyu, muromo wangu ndinofanira kudhira nawo. Haleluya! Iwe unotozviziva kuti muromo wako unoshandisa sei. Saka paya patinoti let's renew our strength, hongu, kutsanya tinotsanya muno muchechi, tinotsanya zvakare, asi I am I renewing my strength nokumirira Jehovha here? Kuti Mwari, dhirai nemuromo wako. Pane paunofanira kutombozvambarara, kurara pasi kuti Mwari, ndibatsirei, ndiri kukonana nevanhu nokuda kwomuromo. Haleluya! Ndodhira nomuromo, Mwari wondibatsira. Vamwe haisi nyaya yemuromo. Mambava munoziva kuti anomirirei? Ndiwo anopa strength yegondo kufamba. Vamwe unotonyatsoziva kuti aiwa, ini kana ndichifanira kuita right, makumbo angu ndinofanira kudhira nawo. Haleluya! Makumbo egondo, mawings. Gondo harishandisi makumbo kufamba, rinobata. So isu tiri kuti kudini patiri kuona vhesi iyoyi? Tiri kuti when we talk about renewing our strength, tiri kutaura nezvinhu zvinobata upenyu hwedu. Moziva Mwari zviri nyore kugara matiri tikazvipa nemwoyo wedu wose, tikazvipa nemuviri yedu yose. Haleluya! Kuti makumbo aya handi panombochandadzwa ndovana mai ningi timbosvikai pano gumbo rinenge rafamba. Pedzezvo ndopatinozonzwa kuti ah, vanhu vapesana vakatozotemana musoro kuti gumbo ranga richiendepi, ranga richifambirepi. Gondo rakazoona kuti kana ndichida kusavhaivha chete ndinofanira kurinwa upenyu hwangu. Kana ndichida kungosavhaivha chete even kukunda dzimwe hondo dzekunamata. Mona Satani anotirwisa nekuda kwokuti pamwe tinozvipa senhumbi kwaari. Patinozvidzora tikasazvipa senhumbi kwaari, iye anoshaya simba. Havene hunotaurwa huya kungoregedza kuita zvimwe zvinhu zvatinoona kuti izvi zvinovhiringa, kungorega kungofambira dzimwe nyaya dzisiri dzwana kuti toda kumbodzifambira, takadzifambira nyaya dzacho, kumbodzifambira mazuva ano. Haleluya! Nyaya ngadzifambirwe, asi dzinofanira kuzikanwa kuti nyaya dziri kufambirwa ndedzipi. Anomirira Jehovha vachawana simba idzva. Ndiri kuti Ushamwari hwacho hunoitwa nevamwe hunenge huri ushamwari, pamwe ndehweutsotsi, pamwe ndehwekuronga zvakaipa. Kumirira Jehovha kuzvitsaura segondo. Ukazvitsaura segondo, Mwari vanokuitira zvakanaka. Isarudzo yako. Regai ndikutaurire imwe nyaya futi yemuka kuti Mwari vatishandure. Haleluya! Tinoda kuti vhangeri rive nesimba, tinoda kuti Mwari vatiropafadze hongu, asi tiri kuitei neupenyu hwedu? Tiri kumirira Mwari tiri papi? Tisakundwa nezvipuka izvi. Kumirira Jehovha kurinyuwa upenyu hwedu. Nyoka iya yatinotya iya yakapinda muno tikatiza, vazhinji tinogona kumboona zigwati rayo rakavhunuka, totogona kurivhunduka kuti panapa pane nyoka inenge yakaenda kare. Zvainoita nyoka iyoyo inongoita senge zvinoita gondo. Ganda riya riya renyoka painenge ichizvizvuva ichidai rinosvika pakukonyera zvokuti pamwe pacho kuti izozvisunda haichamhanyi nespeed. Saka inobva yaziva kuti kana ndikasaita sarudzo panapa iri serious, if I don't renew myself, my enemies will eat me, will kill me. Munhu anouya akanditswanya ndisingagoni kumhanya. Hationani kana nyoka yakunyepa tinoitiza asi tikaiona tinoirova musoro chete. Saka nyoka zvainoita inobva yati ndakunozvivhunura. Why? Inobva yagara yakamirira, haichatodyi ipapo kwemazuva, ichivhunura ziganda riya, ichibvisa ziganda. Chairi kuita iri kuti I need a new person. Bhaibheri rinoti kana munhu ava muna Kristu achi chisikwa chitsva. Haleluya! Saka handigoni kuva chisikwa chitsva kana ini ndisingatori sarudzo yekuvhunura. Haleluya! Kubvisa hunhu hwekare ndotanga kufamba nehunhu hutsva. Nyoka inomira yakagara ipapo kwemazuva haidyi, ichivhunura. Kana yapedza inenge yakufamba zviri sharp. Nesuwo mumweya kana tichida kufamba zviri sharp, hezvino zvinhu zvandofanira kuita semukristu, ndinofanira kubvunura hunhu. Haleluya! Satani haambovhunduki, nyange tikakwakuka, nyange tikadii, haizvo havhunduki izvi. Haleluya! But tikanamata takavhunura, Bhaibheri rinotiudza kune rimwe rugwaro rwandisingachavhuri nokuda kwenguva. Bhaibheri rinoti Jesu anoti iye achiona Satani achiuya, anoti muchinda wenyika ino ari kuuya, but I have nothing of him in me. Haleluya! Usava nechasatani paupenyu hwako. Haleluya! Usava nechasatani pakurarama kwako, nokuti ukadaro anouya. Vhunura zvasatani zvese, ndinobvisa zvasatani zvese, ndinozviramba nezita raJesu. Haleluya! Ndiko kumirira Jehovha chaiko, hakusi kwokuimba kambo. Amen. Patinotsanya hongu ichaiye kumirira, but kutsanya chaiko kumwe kwatinofanira kuita besides kutsanyira zvinhu kwatinoita nekwekuvhunura kumbo. Ndombotsanyirawo muromo wangu, ndombotsanyirawo gumbo rangu. Usati watsanyira mari, usati watsanyira mota, ndimbotsanyira hunhu hwangu, Mwari vandirinyuwe. Haleluya! Ukadaro Mwari vanokuitira zvakanaka. Mwari haperi simba, kunyange kondisheni yako yakamira zvisiri izvi, ukamirira ukazvipa, Mwari vanochinja upenyu hwako. Ukazvipa kuti Mwari shandurai upenyu hwangu, Mwari vanochinja upenyu hwako. Haleluya. Now toda kuenda kuna Matthew chapter 11, tatoverenga Matthew chapter 11 iri kungonofanana chinobatana na Isaiah chapter 40 kuti vanomirira Jehovha vachaona simba idzo vachamhanya vasinganeti. Jesu oti zvouyai kwandiri mese makaneta makaremerwa. Mwari umwe chete kuna Isaiah ndiye akati vanopera simba ngavauye kwandiri ndichavapa simba. Haleluya. But Jesu paaitaura kuti kwandiri joko rangu rakareruka, Jesu haana kuti ndichabvisa joko, ari kuti ndoda kukuisa joko. Zvaari kureva ndeizvi, tinoziva kuti kumombe dzinorima dziri mbiri mbiri dzakaiswa joko inoziva neisingazivi. Saka Jesu ari kuti ini ndini ndinoziva kurarama kwaunoda, ini ndini ndinoziva mitoro yauinayo, asi kuti uikunde ndini ndinoda kuti ndifambe newe. Saka ari kuti huya ubatane neni. Imwe mitoro yatinoti mitoro haisi mitoro kuna Jesu, nokuti kana waiswa joku naJesu harisi rokukuremedza, nderekufamba newe achikutungamirira. Haleluya! Nderekuti mutoro wako nokuratidza kuti unofamba sei kuti ukunde. Haleluya! Nderekukurerutsira zvinhu, but vanhu havadi. Jesu ari kuti huyai ndikupei joko rangu rakareruka. Kana rikareruka, simba rauri kuda rinowanika. Haleluya! Mafambiro emitoro yauri kufunga kuti mitoro anorirerutsa. Kugona kuziva zvokuita anokupa direction. Saka nokuti ndakonektwa naye, simba randisina, mombe iya inonzi haina simba yakaiswa pane ine simba inotanga kudhonza seine simba. Saka kumirira Jehovha kwatiri kutaura kunokonektwawo naJesu nokuti ndomaane simba redu. Isaya aiprofita achiri Old Testament, Jesu ndiye wataku ndiye simba redu. Pane kambo kanoimba kuti Jesu isimba redu, handiti? Ndiye watakufamba naye. Saka hama, ndinoda kukukurudzirai pazuva ranhasi kuti Mwari uyu watiri kunamata uyu asingadiwi nevamwe vasiri pano zvavo vanoramba ndiMwari wazvokwadi. Haleluya! Ini Mwari uyu ndakamuona, chikonzero ndichiramba ndakashinga vamwe vasingainzwisisi, vamwe vakati chechi yakupinda havanzwisisi kuti Mwari iyoyo ndakamuona sei. Neimwe minana yandakaona yandisingagoni yandisina kutaura kana yandisingagoni kutaura pano, kumwe kurwirwa kwandakaona Mwari vachiita, neimwe mweya yetsvina yakandirwisa yandakaona yachikundwa naMwari. Saka ndinoziva Mwari mupenyu iyeyo. Amen. Ndinoziva kuti ukafamba naye anokukundisa uye anokupa tariro. Amen. Uye hauperi simba. Bhaibheri rinomboti muedzai uye chinoita kuti unzi muKristu ka kuti kukauya zvimwe zvinorwisana neupenyu hwako unofanira kunge uine stamina yokumira. Haleluya! Unofanira kunge une mashoko absorber akasimba ekuti pana Mwari hauti mashoko absorber akafanana neaJobho ekuti zvinhu zvinoshata anoramba akanamata. Mona Mwari uyu ashaishwa nevanhu pakuti as much as we know kuti God blesses, anyanya kuretwa nekuda kwemarofadzo anobatika. Saka kana munhu akanga asina chaakabata anzi uyu haanamati, aa handizvo. No, haleluya. No, we need mablessings aMwari. Tinodzida mota, tinodzida imba, tinotonamatira muno. Matestimony amuri kunzwa ndeezvimwe zvinoitwa naMwari. Asi dambudziko raita kuti vanhu vasagarisika, vanhu vatadze kunamata Mwari chaiwa zvokwadi, vachimhanya to extend, vanozoguma vapinda mumajoko akafanana neandakamboda kuedzwa ekutsvaga kuti vasimbe. Inyaya yekuti vari kutadza kuziva Mwari iyeyu watiri kutaura nezvake. Haleluya! Kuti uinazvo usina ndiMwari, uine wabvumuka une nzara ndiMwari. Haashanduki nokuti washaya mari, asi anoda kuti gara usina mari. Haashanduki nokuti pamwe wamborwadziwa, anoti huya ndinogona kukuporesa. Ane maredemption plan acho, ndosaka achifanira kutizira kwaari. Masikati ano ndinoda kuti iwewe utarise upenyu hwako kuti ndinomuda here Mwari uyu kana kuti ndinongoitawo zvokunzwa. Mutoro yauri kuti unayo haisi mutoro kuna Mwari. Zvauri kuti zvinorema hazviremi kana ukamupa. Ndoda kuti tisimuke netsoka dzedu. Ndoda kuti tisimuke netsoka dzedu. Uri kuti mufundisi, ndanzwa shoko renyu. Uri kuti mufundisi, apa ndanga ndichinetseka, ndanga ndichishupikana zvikuru, ndanga ndisingazivi kuti Mwari anogona kundipa simba. Uri kuti ndanga ndichingofunga kuti aiwa, kuda pamwe ndezvevamwewo vanonamatisa, but ndoda kukuzivisa nokuda kwesoko rataverenga. Kuna Matthew, Jesu akati, "Huyai kwandiri mose makaneta, ndichakupai zororo." Haleluya! Uyai kwandiri, ini ndichakuzorodzai. Uyai kwandiri, ini joko rangu rakareruka. Ndinoda kuti umbonamata hatisati tanamatirana kuti, "Mwari, ndiri kuisa mutoro wangu kwamuri." Uri kuti, "Mwari, renew my strength." Asi pakuti "renew my strength", uri kuzvipawo iwewe uchiti, "Mwari, itai, itai ndigone kumirira imi nenzira kwayo, ndibvunure mukati moupenyu hwangu." Haleluya! Ndoda kuti mukwidze volume yenyu. Mukoma Tendai, simudzai volume yenyu. Ndoda kuti usimudze inzwi rako, ndoda kuti usimudze inzwi rako. Unamate, unamate, imbozvinamatira. Baba, tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Mwari wamasimba ose, tiri Baba, iye Ishe wedu, tiri pano panzvimbo ino. Imi Mwari pakati vanomirira imi Jehovha vachawana simba idzva, vachamhanya vasinganeti, vachabhururuka semakondo. Mwari, tinonamata, renew us, O God, renew our strength. Tiri kupa muviri yedu sechibayiro chipenyu, chitsvene. Mwari, tinonamata, mushandure upenyu hwedu, mugare matiri, mufambe nesu Baba, mugotizadza nomweya mutsvene, mugotizadza nesimba renyu. Namata kuna Mwari, itiwo, "Mwari, handingagoni kudzokera ndakadai. Shandurai, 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 shandurai." Upenyu hwako husaramba hwakadaro. Iti, "Mwari, kwenguva yakareba ndanga ndisingazivi kuti munogona kuura izvo zvandiri kutenda nhasi." Kuti, "Mwari, ndipewo simba itsva, gadzirisai zvakaminama, gadzirisai unhu hwangu, gadzirisai pakapesana nezita raJesu." Namata kuna Mwari, namata kuna Mwari. Mwari vanokunzwa, Mwari vanopindira, Mwari vanokukwira. Oratanavasakatalariandarava regesatariataramaka. Sumudzai zvako, anokunzwa iwewe. Harisamfundisete, harisamfundisete, anoda kunzwa inzwi rako, anoda kunzwa inzwi rako. Namata kuna Mwari, dana kuna Jehovha.